Kukumbirawo vanangu. Ndinodawo door window, door Doorframe. Ne cement. Ndozvandinoda zova navo. Sezvo imba mambo ndivakira. Ndoda window, Doorframe, nemadhoo. Nemazenge. Amen. Nokumbira kwamuri zvokwadi vanangu. Ndapota. Ndakosara ndega ndakadya. Munhu wangu wakaenda. Wakafa munhu wangu. Nondindega pano. Nezvisikuru zvangu zvandakazowana. Lero ngoti dei imba yangu yamai vangu yaperawo zvakanaka. Nekisheni yavo yanyatsogadziriswa. Vana vavo vaya vachisvoda pano varashike. Nati vasvode vana vepano pavanouya. Hatimbovaudzi. Vachangozivawo zvionerawo vega. Tongokumbirawo kuti mazenge dei auya Doorframe, Windowframe, nesemende dzawedzerwa. Vavate mumba mavo. Ndizvozvo. Tinokunda here, tinokunda here. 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 Zviri sei guys, amana nhasi tiri kuno zvakare kwagogo vedu kuno kwamushirivindi. Gogo vati ndakumboshingirira kumboti ndine padhuze nekumba kwangu. Ndone zvikufamba sei, but gogo vanimona apa pamwezva iyi ndo mafambiro anenge achiita ava gogo vachidai. Kwapisa, garai uko gogo enyu gogo, shingirirai mugare koko. Saka ndo maitira vanoita iwaya vachikweva makumbo avo, vachikweva kupfeka sokisi kuti nani robharuka. Saka ndo mafambiro anoita iwaya mbuya aya. Waona manje, saka apa vabva apo vogarawo mumumvuri mavo. Mumba vatazoisvika wati tanofanira kuti padhuzewo nekicheni yavo, vachingogwesha vachidai vachiita. Voitarira zvakare hozi yavo vari padhuze. Saka mbuya mohwasei hozi kairi kufara chaizvo. moda kuti kudii kune vari kukusapotai vachikuonai? Ndoda kuti ndikuvatenda kuti imba yamakandivakira zvokwadi yakanaka. Chindipaiwo yekuti ndiwane kupinda mumba mangu. Ndowakunakirwa chaizvo. Wakunakirwa? Alright. Vamwe vese ndini tatasara munomusha ndega. Takadai. Musina chii? Tisinawo imba. Alright. Vangwana dzamazenga. Inandina. Vangwanadzo inandina. Seri kupurasita haina. Yakangoda. Yavakatoona yakawai. Yakawai isina kupariswa. Ikanikiswa flow. Asi komukisheni makaisirwa nani? Ndakaisirwa nekamuroora. Muroora asati ashaika?
wakaenda uri kudondo kwarare. Kudondo kwarare. Ndiakazoti mbega ndikuisire fulo. Ndirega ndise fulo. Akavona zve. Ndokinda zvachese ndakazomuona. Akana mbozomuona ndigere. Nokumbira vanangu ndinodawo door window door nedoorframe nesemende. Ndozvandidenda zovanavo sezvo imba mambondivakira ndoda window madoorframe nemadhoo nemazenge. Nokumbira kwamuri zvokwadi vanangu ndapota ndakosara ndega ndakadya murume wangu wakaenda wakafa murume wangu nondindega pano nezvisikuru zvangu zvandakazowana zviviri. Ndinopa kutenda chaiko. Zvikuru zviri kushanda uchiona here chimwe zvikuru icho? Zviri kushanda. Uyu wanga achichera mvura madhikira navamwe watona vari kusuka wanga achera mvura iyi. Saka wanyara wambozororawo. Tozvitenda. Saka izvozvi izvuyai kunovatsamana chimbouya karekara shamwari. Takululu icho takululutu uyeto twapinda ndikuvhurira icho tatopirake pindava taku etaku urozodei ukuwasei saka ndasida kuti kudiuya padhusi. Saka gaizi zviripo ndezvekuti mujuru wedu uri kufamba. Doorframe ndo ratakudawo mana kana kune vanokwanisa kuti basa in the name of Jesus okubatsirwa nedoorframe uye nemawindowframe. Tichiripo zvakare tichiripa 4 over 15 bags of cement. Please which check. Tokumbira guys kuti vanokwanisa kutibatsira nedoorframe nemawindowframe edu maviri uyezve tiri kuda 11 bags of cement. Abvisa rake 1 zvinoti tabvisawo nhamba dzemabhegi dzatiri kuda. Saka ndo zviripo izvizvi. Basa riri kurohwa. Vamwari muri kuvaona kumusoro kuti tazvitina zvichiuya kuno kuku sekuru. So tichakunda here kana kuti hatikundi? Maona manje tichingodiscoda tichinda tinokunda kana kuti toti makwiki. Tinokunda kana kuti toti makwiki. Tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda kana kuti toti makwiki. Tinokunda tinokunda here tinokunda here tinokunda here tinokunda kana kuti toti makwiki. Tinokunda tinokunda here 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 tinokunda
Unoda kuti kudii Martha? Chimbotaurawo. Ndoda kutenda hangu nebasa rikuitwa pano. Ngotode Mwari akuwedzerayo makomborero. Ngoti dei imba yangu yamai vangu yaperawo zvakanaka. Nekisheni yawo yanyatsogadziriswa. Vana vavo vaya vachisvoda pano varashike. Ngati vasvode vana vepano pavanouya. Hatimbovaudzi. Vachangozivawo zvionerawo vega. Ngokumbirawo kuti mazen'e dei auya neDoorframe nemawindowframe nesemende dzawedzerwa. Vavate mumba mavo. Ndizvozvo. Tinokunda here, tinokunda here. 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 Kufara kwanite. Akubviri. Zvokwadi. Ndozova kufara sini. Wakufara? Chaizvo. Chikuitira irusha? Ndorwa ndirizoda. Newakufara chaizvo. Mwana wamanzera uyu. Nababa ake ava. Vakamura vake novatendesa. Kuti uya monera manzera. Mone mushambuya vaya. Wavakada kuzvipotera kuti mwanangu ndewandoona chembeni yaya pazuva. Zvokwadi vakangokara. Zvokwadi mushawo wakafa. Wasakara. Iyi ndova kutenda chenova mufaro. Sega tsinde.